pamusoroi. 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 Aya ndozvibona handichatomborinzwa. Hachatombonakidza, hachatomborinzwa bonde, asi zveapo neapo pane munhu anoenda todonzwawo kuti auya anenge andigonerawo ndovandotonzwa kuti ndatakabati vamwe sehapana zvandotombonzwa hapana. Kana sezvemukamwa zvangu handiwanzi kuita zvemukamwa. Zvokurura ndobvumira nazvo zvokurura. Nokuti zvakaoma, kuti chakandipa kuti ndisiye imba kuti ndibasa iroro inyaya yekushaya mari. Saka uraramba kwana ndakuita nevana, ndaramba upenyu hwekutambura nevana. Mudzidza kuita zvinhu zvako zvemaoko, zvishandirei. Ivangani vanoita basa ramunoita, musataure imazita. Ndokuno shandisa kana kotoni, toda kana kotoni ndopfeka. Kana kotoni yangu yashata ndochinja ndapfeka futi mukotoni. Munenge muchiita mari pashort time kana to sleep over. Munogona kudzana 3 rounds, mukana 2 rounds, makodzana na 4 chaidzi. Pane dzikobvu, pane dzitete, pane dzirefu. Mhuri yeZimbabwe kaziwa nyaya dzenyu tinadzo ingozivai. Pane dzati chakupai manje manje dzemachokwadi dzisiri dzembanje mbanje. Mhuri yeZimbabwe subscribe bye. Mhuri yeZimbabwe usipotiri why. Mhuri yeZimbabwe mese tinokudai. Mhuri yeZimbabwe esunakirwai. Right, kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media tiri paprogram yedu inonzi yo Bish reality show. Paprogram ino samazuva ese vari pasi pemakore 18 havatenderwe kuona this video. Kana paine vanyarikani endai munoona video ino iyi muri kunzvimbo dzakasiyana handitika. Nasi tiri kupi? Makadi yenyu muri yeZimbabwe. Inde twachiposvikisha. Ndiri kuno kuAppworth. Hanzvadzi uri pamhepo. Kutaura kwatiri kuita kuno nyika yese iri kutokuona handitika. Toda kuti uudze vatariri kuti basa rako nderechii. Ini basa rangu ndiri kuenda kubva kutengesa miri. Basa randinoita. Makari tangarini. Ndakatanga 2014 pandakaritanga. Chii chakanga chaitika kuti muzotange kuenda kubounding somewhere? Mushure mekuenda siyana nemurume. Kusiyana kwakaita nemurume, murume akabata magara nemumwe mukadzi. Saka uraramba kwana ndakuita nevana, ndaramba upenyu hwekutambura nevana. Saka ndandire shamwari yangu waitwa zvoenda kubhawa, ndopakandudzwa akati handi basa kwati sei kwatinoenda. Ndipandakatanga kuenda kubhawa kwekuenda, ndobhoenda ndichimbonyara, pesa munhu ndatombojairo paipaya, vatondudzwa kuti bhaka basa kwatinoenda uku. Ukasvikawo munhu anobvunza kuti mari short time. Abvunza kuti short time $3. Pamwe unobvunzana na $4 short time. Zvakazopinda mandiri. Svika nanhasi. Mune vana vangani? Ndine vana 3. Vandi nawo. Saka kutaura uno kwati kuti ndimuri kuvachengeta? Ndinotochengeta vana kuti vadye zvese ndini. Kuna kuenda kuchikoro zvese. Ndinotoona kuti vadye izvi ndinoenda kuchikoro. Vakura sei vana? Wokutanga wacho ane 14 years. Mumwe wacho ane 12. Mumwe wacho ane 2 years. Saka vanoziziva here zvamuri kuita izvi? Havaziziva, ndosvitakana ndiri kuno kasikana ndiri kumusha hapana anoziziva hapana. Vana vari kumusha? Vana vari kumusha. Vana vari kumusha ndivo vanogara. Alright. Munenge muchiita mari pashort time kana to sleep over? Short time ndiri kuita $3 kana $2. Vamwe vari kunounzirisa kuti ndiri kupa kana $4 iwo. Panaiti umwe anounza kuti ndiri kupa kana kuti 20, mumwe 15 iwo, mumwe 10. Ingesiyana siyana uno munhu anongo aona. Naiti inenge iri yemaraundzi mangani? Umwe anogona kudzana kuti 3 rounds, mumwe kana 2 rounds, makodzana na 4 chaidzo. Zvakuenda nemunhu wacho anongo aona, umwe anogona kutounzirwa tsitsi, umwe anodza kuti ndiri kana ka 5. Tizoita vamwe vacho zvinhu zvakasiyana siyana umwe anenge da kuita zvakaita sei. Ndanzwa muchitaura muchiti makamboroorwa. Ngatiti semuenzaniso masangana nemurume kana kuti akakubvisai kumhandara kubhawa. Kana pangove patouchline ari kudo kukecha munoita sei? Munomubhadharisa here? Ndotomubhadharisa mari. Ndoti zvinenge zviripo ndofanira kumubhadharisa mari. Zvitetatete takatosiyana, ndoda mari, handichitoda mari. Anobhadhariswa mari yakafana nevamwe kana kuti ane yake? Ave anenge ane yake anenge akasiyana naye. Kana kuti ndine pondo kana ndine dhura ndinoudza kuti ndipi. Alright. Pazuva munowanzorora nevanhu vangani? 3 kana 4. Kana zvakadzorowo kana 5 vari kunosvika kana 6. Then riripo here rimwe zuva ramunoti aiwa makakechwa henyu apa, bati murume uyu akanatsogona bonde?
Yeah, riripo. Tsongono kuti nomunhu kuti anotokufadzawo zvitoti kuti kana unoto kana zvotundo bofunga kuti nda kubuda ndozodai kutsvaka zvimika. Kutongoti munhu yedu angoramba ari ndiya chingo yarwani. Zvinozoita here kuti aramba achidzoka asina mari macho? Ah, ndichidoka kana kaine kamariwo kana kashomowo zvezviri naniwo. Ine munowanzofarira muzera upi? Pane dzikobvu, pane dzitete, pane dzirefu, pane dzipfupi. Aindoda gubu. Ndinozonzoti ndaitwa kana dzitete dzaya. Nyaya yekuti unongoshingodiwa mari izvi bati gubu ndidzanechitoda. Bonde richiri kukunakidza here? Sezvo mataura kuti munorara nevanhu vakawanda pazuva, richiri kunakidza here bonde? Haa, zvino zvibonde handichatomborinzwa. Hachatombonakidza, hachatomborinzwa bonde. Asi zveapo neapo pane munhu anoenda todonzwawo kuti auya anenge andigonerawo ndovandotonzwa kuti ndataka bhati vamwe se hapana zvandotombonzwa hapana. Pane madays nguva yevanhukadzi vaya yekuti vanenge vari kunguva yavo. Imimi munoita sei? Ndokunoshandisa kana kutoni, ndotora kana kutoni ndopfeka. Kana kutoni yangu yashata ndochinja ndopfeka futi mukutoni. Ndozvandoita. But manje pamunenge makuzoita bonde paipa maisa kotoni because murume anenge achisandidzira kumberi ka saka haizoendi here kumberi mberi makataza kuzebvisa pamwe pacho ndotomboenda kumberi zvotinoonesa kubva zvotinotopinda kunotopinda kana bhizi rotu ibve asi ndozobva zvayo zvinenge zvakangooma ngatiti orit masangana nezvirwere zvevabonde zviri kumazuva anaya ndapi matanho amunotora ndoenda kuchipatara kumbari kunedzikusacha kundikwatinorapwa ikoko. Une muchibhadhariswa mari kurapwa? Kunerapwa mahara, tibhadhare mari. Mara. Kana wasadzira kungorapwa unozozoti endewo kumwe kumberiwo unozonazobhadhara mari. Alright, alright, alright. Kuhambisani mambosangana here nevamwe varume vanoti vari kukudai kana muri 2 or 3 panguva imwe chete vachirara ne? Tosangana navo. Munobvuma here? Eya, kana uchida zvezvemari unobvuma. Ndinongoshida mari hapana mara zvinotongoida mari ndobvuma kuenda navo ndongosangana navo vese kuva yamwana vachida vasingadi kuisa kuneiswawo vachida kana mukana wamunoita sei aini zvangu mukana handibvumi mukanaasi aa kana sezvomukamwa zvangu aini handiwanzi kuita zvemukamwa handibvumi Alright. Ko riripo rimwe zuva ramunoti mimi makakechwa nemunhu akakutambai rafu kana riripo zvii zvakange zvaitika mumwe munhu anogona kumbunyikidza kudza kuti ndine mari musangana naye pangu zvobudisa kana mauza kuti mari ndinaye musangana wati chindipa mari yangu anogona kuza kuti ndokucheka nebanga utongokuita otadza kukubhadhara mari okay. Ngatiti pane munhu akavimbika aroda kuti akurore musiye basa ramuri kuita rich farm sorry munobvumirana zvere aindobvumirana nazvo zvokurura ndobvumirana nazvo zvokurura nokuti zvakaoma saka muchazokwanisa here kuvimbika imimi majaira kuti everyday munorana 1 2 3 4 2 3 4 muchazokwanisa here kuvimbika kuti muzogare mumba imimi mambujaira dzakawanda dzakasiyana siyana Vimbo kacho unongotoona kuti munhu achanenge akuroro anenge akaitawo sei kana asina mariwo anokwanisa kukuchengetawo kuvimbika kwachona kunenge kuri unobata zvotete wotombonzvenga nzvengawo kurightko kana ane mari asikwanisa kuchengeta unokwanisa here kuvimbika ndinovimbika saka kana mari adhakwa zvatodhakwa zvinenge zvatodhakwa ndechida mari ndi chakandipa kuti ndisiye imba kuti ndibasa iroro nyaya yekushaya mari ndinochengetwa mhuri yangu Pati upenyukadzi, upenyu dzimweni dzenguva ikwire dzike, pamwe unoshaya shuga, pamwe unowana munyu. Hambwanisi here kungogamuchirawo situesheni inenge yave panguva iyoyo kuti mungovimbika. Ndogona kugamuchira pa zvechionekewo nenguva yacho nekuti zvezvakamirawo sei. Pane zvimwe zvekuti unogona kuti wagara mumba macho, unogonachengeta kana tikwe mwedzi, wabva watanga nokuda, wagara ionenge une mhuri yako, kuti uzoti ndipo ndine sapota mhuri yangu, anenge asingadi. Sandizvo zvinotumwa ndidzokere basa kwangu futi kune ndakabva Alright ko makawana basa zimaonawo basa rine salari iri naniwo zvayo basa rinokwanisa kurisiya here ya kusiya kwachona kunenge kwakutitinetsei zvaamuropa zvinhu zvezvaamuropa
kubasa ndokona kuenda but kuti ndisiya manje kuti zvatomuropa. Alright, kudzinza kwenyu vangani vanoita basa ramunoita here? Musataura henyu mazita mungu kana vari kumakontrola kuti aiwa takawanda kana kuti ndimekutanga kana kuti aripo here aimboita? Varipo vakatowanda. Novaningina vangu ndezvita izvozvo ndoita basa iroro. Vakatowanda. Ko hama neshamwari munharaunda dzinoziva here zvamukuita izvi? Ya, hama neshamwari dzondogara ndidzo dzinoziva. Vanoziva nezvandoita. Ko vana vanoziva here? Vana vangu handibvira kuti vatombozviziva. Havambokushanyirei here kunoku uzu kana vakushanyirei kuzosvika musiko kana maakubuda manheru maakuita sei sei? Ini vana vangu vakashinya kunoku ndokona kuvarasana mumba kwasisi vangu ndokwavanorara. Ini ndinindega mumba saka vatomboziva ndichiita basa rei. Kuridziro yamungade kupa kana kuti mashoko amungade kupa kune vamwe vechidiki varida kutopindawo muindastry inei ndeyekuti kudii? Ani kuridziro yandinaro nevechidiki ndokuridziro kuti mudzidza kuita zvinhu zvako zvemaoko, zvishandirei, kuenda kuenda kuchikoro mudzidza kuita zvinhu zvemaoko. Haisi nyore, zvakaoma zvazvo haisi nyore. Kana uchagowa mabasa womushandawo, uchagowa murume wako woregana mumba. Ndokuridziro yandinaro nevechidiki vese vakateerera vese. Oreti mhuri yeZimbabwe. Tiri pano pachibanda media, ini ndonzi Manas akatibatira kamera ndilove mo panashe tungwarara. Sunungukai kutiudzawo zvamunofunga mucomment section maererano nenyaya iyi. Is lockdown.